The citizen organizing champion Amos Chibaya wamuudza kuti he was recently released from prison. Auya achiengage nema-citizens aiwa achinyatsa kugaina momentum nema-citizens achivatenda pamusoro pekumira nawo panguva yakanga iri pakutambudzika. Sati muna mashoko anobuda chitoko panapa aiwana citizen organizing champion Chibaya. Not subscribe or like or turn on the bell icon. Tipinda pen paka mdanyora chiti our champions, friends, relatives, lawyers, President Advocate Amos Chibaya, fellow citizens, I extend my deepest gratitude for your unwavering support and prayers during my unlawful detention at Harare Remand Prison. Tinoona kuti vakomana vechange radio vanouya zvekare vachibuditsa the same now idzi yatikuona kuti vanoatacha in audio yatonzwa akaungana pagathering achitaura masvika achiti the citizens organizer honorable Amos Chibaya is thankful to President Amos Chibaya, his lawyers led by Advocate Chris Mike of the ZLHR lawyers, and all the citizens who stood firm in solidarity with him during the time he was in police detention. Ndo mashoko atino kuti Amos Chibaya anoyachitenda ma-citizens pamusoro aiwa pekumiramira naye. Tinoziva kuti kana iri difficult times aiwa pai pachidiwa zvinhu zvizhinji zvakawanda zvikwanisiro support chaiyo aiwa nekufaita kuti abude vachirwa nethe regime vachikwanisa kuvapa majagons vachiita kuti aiwa vakomana ava varege kuva brutal pana vakomana opposition. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi wapinda comment section medu tudze mafunguro enyu musana subscribe or like channel turn on the bell icon.